ndingati pamusoro neutongi hwenyu wese vamwe mapuresa anoremekedza ari pano. Inini ndino dambudziko ndokusangana naro, dambudziko ndakatanga kusangana naro gore rapera pandakarorana nemukadzi wangu muna April. Dambudziko nderekuti inini ndikada kuti ndiite bonde nemudzimai anokana kuda kundibata pamwe, then kana pakugarisana mumba, kana ndikada kuti ndisiro kana mvura chaiyo yekumwa kana yekugeza, anonditi kana kuti futse tsvina imvura yemusiyana nei. Saka zvadaro inini ndakazoenda kuna support. After ndambotya kutaura natezvara wangu, wakambonditi hanzi famba unzondichii. Saka ndakati inini tezvara kuti ndifambe ndega, inini musiripo azviite sei, azviite madini mauya kuti tifambe tese. Saka akanditi enda wega nemwana wangu. Saka ndakati ndifambe nemwana wake ndega. Ndakafamba ndega. Ndobva ndaenda kwandakaenda, ndobva ndanzi isu tikuda tezvara wako nababa wake pana. Ndakapa tezvara wangu feedback. Tezvara wakambotenderera kuuya, wakazouya. Then wauya wakafamba wari wega kusaidwa. Tezvara wachari pano. Ndakanga ndakayomangara nyaya yangu, ndakanga ndati azofuna. Unondibvisire papeji. Tezvara haana kuuya, ndakanga ndati afonierwe auye pandakauya uno kunomangara nyaya, saka handizivi kuti zvafamba sei. Saka tezvara wakafamba wega, wakazondidaidza kuenda kumba kwawo, samukwasha ndikaenda. Tete wanga waripo, vakanditsanangura kuti bamunini tafamba, tanzwa kuti problem inechi iri pamwana wedu, saka tati tichambotsatsisa kurapisa. Tobva takumbirana, ndikati ndokumbira kuti kana makurapisa ndinge ndiripo, but hazvina kudaro. Tezvara wakadzoka futi kuHarare, takasara dambudziko rikaenderera mberi, zvokuti ndakasangana nezvakati kurei, kuti ndiri mwana mudiki asi zvinoti remei. Saka ndakazoti tezvara uyai tiite sei, tionere pamwe tigadzirise dambudziko. Tezvara wakatsigatsika kuuya, waiti ndikaufonera nhasi warogona ndiri kuHwange, ndikaufonera mangwana ndiri kuKaribe. Tikambowirirana woti handina mari yebhazi, ndotsvaga mari yebhazi, ndoti mari ndaanayo nditumire pai kuKishimunhu. Asi tezvara vanoramba vachiita pachirungu atinoti madelaying tactics. Saka ndakazosimuka ndikaenda kwaSabhuku. Sabhuku wakati nyaya yako ika, rega nditofonere kwaHedman Nyamaropa izvozvo. Wakafona kwaHedman Nyamaropa, then ndochimangwana nacho ndakazoenda kwaHedman Nyamaropa ndikanobvisa mari dzedare. Wakapuwa samoni, wakauya kudare kwaHedman Nyamaropa. Tiri kwaHedman takatongwa tikazoendeswa kuna chiremba wedare vanonzi mbuya Toto. Tasvika ikoko takataurirwa natezvara waripo, hama dzangu dzadziri kuonaona sekuru, tikanzi mukadzi wako, kureva mukadzi wangu wandinaye pana Marasi, akaitwa mukadzi wemunhu. Saka iye tezvara wakabva anzi unouya nababa wako kuno. Takadzokera kudare nemupurisa wedare waHedman Nyamaropa, akapa ripoti akati mhosva yabata wekwi kwamamuka. Zvadaro takawirirana kudare, tikati kana maugadzisa mukadzi wangu, ndinokumbira samukwasha muzondidaidzewo ninge ndiripo ndichizoona magadzirisi. Asi handizivi, ndinozonzwa kuti hanzi vakanetsana here nyaya yacho ikazonzwa kuno. Saka mukadzi akagara 5 months ari kumba kwavo. Auda kuzvara muna January, ndakafonerwa ndiri kumba, ndikamutsa motikari neusiku, ndikatsvaga fiwo, ndikanomutakura ndikamusiya munyama. Apedza kuzvara, pese apo aingoti nyaya iri kwaChief Saunyama, but waisandibudira pachena kana kutipo maupdates waisandipa. Saka mukadzi akadzoka kumba, mukadzi ndiye akanditora akati ndakagadzirwa nekwaChief Saunyama, wakauya wakandigadzira zvese, ndakachekwa nyora. Ndakangopikisana naye, vandaona kuti zvinozoita kunga ndikuramba responsibility yekuchengeta mwana, bhosi wakabata mwana wangu, ndiye mwana wedu. Zvadaro akabva auya mukadzi. Auya ndaita sure pamwe achana tete achandipa ripoti yekuti takagadzirisa zvakafamba zvakadai, mukadzi wangu akauya ega, handina kuramba, ndakamutambira mukadzi. Asi kuti tigarisane futi pamba, hapana nemukadzi. Saka even kuda kuti nditauriro kana tezvara wangu, nyaya dzerafu idzodzi ndo zvinongoitika. Saka last week ndakazosunga rwendo, ndikati inini iko kwaChief Saunyama kwandaisapiwa maupdates, ndigandiende ndega ndinobvunza ndikuita follow up yenyaya yakwamwamuka kuti ichokwadi here kuti mukadzi wangu akagadzira. Ndo pandakasvikawo ndikapiwa update yekuti isusu zvatakagadzira takanogadzira, hanzi go back to sender yatakanoita, asi hatina kugadzira mukadzi wangu. Ndo saka maona ndauya pano nhasi. Kugarisana pamba nemukadzi hatitogarisane, ine zvinoita kuti tisagarisane ndiwo nyaya yake. Kuzondiuye kunoku, mudzimai wangu waida kutorowa mama wangu. Vakazoshawo ma-allegations avakaisa kuti ini ndinorara namama wangu. Ndakaromba, mama wangu akadya guvhu remwana, ndakatora vhudzi remwana ndikaisa muchigaro. Saka nyaya yacho inini zvakandiremera, kumba kugarisana hatisi kumbogarisana. Tezvara kuda kuti ndiwatiwo pano havabvume.
kuuya kuripota kwandakaita ndakatotaura nemupurisa akandibatsira nyaya ndikati ndinokumbira muzotidaidziro mhuri yekwatezvara wangu inge iripo because vari kundinzvengera havasi kundibudira pachena mukugadzirisa kwezvinhu zvavo. Ndingangoti ndo nyaya iripo yaita kuti ndisvike pano nhasi mama. Saka mukadzi wako unaye kumba? Mukadzi wangu ndinaye kumba, asi kumba kwacho hatisi kugarisana, hakuna kugarisana. Kurara naye chaiko mukadzi wangu handiti bonde naye. Izvo ndinofunga dzakukwana 3 months. Matress yandakatenga yekuti kamwana kadiki ndo kayanorarira pasi ndo paanorara. Hakwanisi kuita bonde neni. Kana musana anonga azofunga kuti ada kutombouya hake, anongouya zve 2 minutes otodzika orara pasi. Kuda kuti nditaure naye anondiignora. Pamba chaipo ndine chigayo. Ndinoti kana ndikagaisa ufu, ndoti uya utore ufu uise mumba mumabhaketsi zvinoitwa kuchengeta ufu pachiwano kwatinoita. Mutoro unoita 5 days uri muchigayo. Habati. Ndikatenga kana machicken cut wekuti tidye pamba ndouya ndomupa ndichikushandisa hangu cabin asi ndawaka kitchen ndakangowaka bedroom chete ratoshandisa. Anongotarisa zvakadaro habati. Kumuto kana mai mwana pandinobudawo ndichimbotsvaka-tsvagawo zvokuti tirarame ndinogona kubuda makusendisina kuti ndinodzoka na 5 haana kubika. Kuda kumubvunza baramba akaitarisa zvekuti ndozosvika pakuenda kwamhama kunotorawo chikafu. Vasati vataura sori ndakubata icho ndanzwa muchiti mhuri makakumbira mhuri yekwanatezvara kuti iuye kusanganisira nemukadzi wenyu wamurikugara naye. Iripo iri mhuri yekwanatezvara? Pana ari pana? Pana ana mamoka ere pana? Saka hatigoni kugadza dare kana vanatezvara wako iwe kugadzira nyaya yekuti kutongesei, nokuti zvimwe zvavataura zvakaitwa nanatezvara wako hapana aruzvidzita. Saka hatigoni kuti tikugadzei dare. Tiri kuti isusu ungadai wabvunzaka semukadzi wako wabva naye kumba kuti wana mhuri yekwanatezvara ungadai watariswawo kuti wanatezvara wako varipo kuti nawe igone kugadzirwa. Saka igoni kuti itaurikika mukadzi wako asina mhuri yako iwewe wauya naye. Inini ndinawana sekuru wepana mama, ndinaona mama, ndinaona mukoma wangu ari pano. Inini ndichitaurwa nedare, wesi kuti nditaure naye pane kuchitana masoko kuitika kupurikidza nezvinhu zvokuramba wakatiza. Saka munhu purisa wandakakumbira akati tichataurira masekita kuti vafonere iye tezvara wako. Then andi-update kuti akafonerwa. Saka handizivi kuti akataura here chichemo chake chekuti apondekana. Sorry, mupurisa wakadhelegeta iwewe kuti abate watezvara wako. Wakataura kuti natezvara wako wabatwa. Wakataurira wedare. Mupurisa wedare vanonzi Koma James Mayer. Ndiani? Koma James Mayer. Mupurisa ngabvunza kuti akabata here watezvara. Koma James aripo. Mwamuka ndakamufonera. Akati iye ndiri kuFilabus. Ndokwandabuda nebasa. Asi mukwasha ndakamuudza kuti ndichauya apo paholiday tozogadzirisa zviri kunetsa. Paholiday yaAugust. Pasaka maita basa. Zvinoda kuti madrain tactics ambotaurwa aya. Wakutanga kuti implementa mudare rino. Pozitoti mwana afa aimire August. Ndiyo inonzi domestic violence iri kuitika aimire August. For the sake of tomorrow hazvina basa. Ndiri kufungidzira kuti kana akati muna August dare chichunai kuti akasike kuuya kuti dispute igadzirise. Asi for the meantime uyu ngaambope mastatement anouya kudare timbonzwi isingatongerwi hayo asi take picha maminutes ake uyu mukadzi wacho. Akauya nemupurisa Samairi wakaenda chiremba wakagadzira wana baba vangu nasekuru vangu vakabvunza ko mwana uyu chiremba anga akatobudirwa akati kwanzi munofanira kuzoona mai wacho ndozvakataura chiremba. Asi mushure memurume wangu anosudira kuti banga andisira meseji yekuti makasimba here
ndokumbira musasese meseji pafoni yemurume wangu ndiye iyeye handisusu kutaura naye vazoisa meseji yekuti vanhu vekwamamba wakauya here ndikati iye wakauya wakagadzira ndikati iye wakagadzira tiri pamba iye ndikaisa mvura yekugeza haatori mvura yekugeza yandinoendaisa anoenda kupiwa ndimai wake chikafu anoenda kupiwa ndimai wake mai wake akanditi anzi udopfuira mwana wangu masakasa wakapiwa ndimai wako wangodouraya mwana wangu handizi kwai sekuru pana sekuru akandifonera ameno sekuru wake iye mai wacho achataura sekuru wake akamutaura kuti mai wako muroi ende arunditi kwanzi inini ndiri muroi ende bvudzi remwana akasvitsa 5 months bvudzi remwana risati raswa handizivi dare kuti mwana anosvika 5 months bvudzi remwana risati raraswa ii apa akati kwanzi bvudzi remwana wangu dodorisa mushigai ndo zvaakataura izvozvo kuti kwanzi bvudzi remwana wangu dodorisa mushigai chakaita kuti nditukane namai akanditaura kuti kwanzi ibva panapa ndikati panapa handisi kuzobva akati kwanzi ndoda kupeta ndoda kugadzira kuti unhonge tsvina yatendai nemukadzi wake ndikati uri muroi izvozvo hazvitaurwi namai kuwadzana nosunga dhuku musesande kuti kwanzi tudokura pano ndo pandizozobva watangoti kwanzi wakaenda kohura kunyanga uko wakapisa mwana mino mwana uyu muri kuona kwanzi wakapisa mwana bva waenda kuchinjisa ganda kure kuchipatara wanga waenda kuona mahura ako kunyanga nina mwana uyu ndikukumbiro dare ndikukumbiro madna ndiona kuti mwana uyu ndekwanyamaropa kana asiri wekanyamaropa baobereki wangu waruri pano kwanyamaropa kana ari wekwanyamaropa wano kwanyamaropa warunditi ipapo ndikumwa kwawarunditi right nyaya indofunga ana baba mamuka inotodaona baba mamuka wayo kuti tigadzisa zvekubuda apa handizivi kuti tinoti kudii nevanhu ava agasti arikutaurwa achadzimba dheta acho dare kuti ari sei ati vana mamuka vane dambudziko rekuti tikati dare vanoti ava vanouya vamwe vacho havauyi vakauya vava ava vachauyi saka nyaya dzavo dziri muno mudare shu asi yanga isiri yamupambu neomwana wavo yanga iri paumba pavo ivo vega vega saka zvavari kuti agasti handidzidari kuti chati kudii pamusoro mwamuka wacho anomboita basa rei kuti abhuskotedare electrician kudare ukapaine excuse munhu dare rinotenda saka agasi pamwe paita kure isi good yekuti wakasike kuuya kana kuti akaona samoni redare anotaura ndasungwa kudare kwachifi makambani anonzwisisa kana kuti anogura pei yake achiuya kudare yakambuya muno mudare yakauya ivo wana mwamuka wega ina hawana kugona kuti ndiuyewo ndizwewo bhozi yakabva kwaiti munyama pandii ndaiendesa nezvakazobuda kwaiti munyama ropa zvandakada zviita kuti ndisagarisane nemukadzi kunzi mukadzi wangu akaitwa mukadzi wenyu handisi shona yacho kuti vaiwedza kuti maitototo ndiye chirembo wedare kwaiti munyama ropa ndiye akatipa update iyoyo tafamba tatonga kudare ndizonzi mupasha makasununguka kufamba naona tezvarare ndikati bongo zvokuti ndini ndakatosponza zvese zvekuti tikwanise kufamba kuenda ikoko maitototo vacho ari pano vasi pano kuona kwangu inini bazi dare iyi ngarigadzire zuva revanhu ava kuti dare ngarigadzire zuva revanhu ava kuti vange vari pamwe chete naona baba wacho kureva kuti kuruda kunyorwa samoni ndoenda kunosunga uya koko apiwe zuva redare rekuuya pano ava varipo nekuti nyaya yacho ifambe uya uya ari unonzani baba ndinonzi tendaiwe maropa saka ndanzwa hangu muchitsanangura matsauriro amaita wanyatokutaura nhoroondo chaiyo but kuti ndizonyatso kuda kuandastenda kuti tese tinzwisane kuti dare harisiri kuputsaba dare idare rinowaka ndiwanga hatigoni kuputsa rudo rwenyu iwe nemudzimai wako tinogona kubatanidza kuti rudo rwenyu rwuenderere mberi zvekuti mawiro aita
kudare muno ungadai urutoti sekuru wacho wati ndinoona sekuru panapa wari papi padhuze wambouyawo tinge nyaya dzavo titaure naui muri pamwe chete kuteera kuti ndimi munoumbo hwakazara hatisi kuda kuti mangwana muzotadze kuwirirana maakudzimba maakutadza kuwirirana toita sei todii vana sekuru nyaya yataurwa nemuzukuru wenyu nyaya yataura yekuti ndiri kutadza kuwirirana nemudzimai wangu kagarisire kavari kuita ndimi muri kukaziva tipei tinzwi pamusoro imamu pamusoro idare rino shuwa matsanangurire aita mukomana uyu kubva tienda kwachityipisa nyama aropa etati iriko ikasvika ikatongwa vatazoenda kumozambiki kun'anga yedare nemupurisa wedare tasvikako takatsananguriwa takatsananguriwa mupurisa yanga aripo tadzoka kwamambo netsamba nemupurisa mupurisa ibva asvika ibva atsanangura kudare kuti wekwamamuka ndiwo wadini ndiwo wane mhuri saka zvinofanira kuti zvidini zvigadziriswa tabvako kunyama maaropa kwahanzi ngatiende kuti zvinhu zvidini zvegadziriswa saka pakuzogadziriswa apa tatakazosonzwa kuti chii mhosva yauya ipi kuno kwachief saka hatina kuzosiiwoba kuti zvakazofamba sei saka takazongodzwawo futi nhasi zvinzi mukomana auya nenyaya iya saka isusu takauya kuti tidini titetekerewo nzira pakufamba kumaita kwese nyinyi newana sekuru wana mama wanga wazi anga aripo ndi baba uye wemuorora mudzimai vake napei pandiri kubvunzira mapaona tati imimi ndimi munogara nemuzukuru wenyu nemuroora wenyu nemi wana sekuru manyatsonzwisa zvandiri kureva hatisi kuda kupokana hatisi kuda kuparadza umbaya yemuzukuru wenyu kuiputsa tiri kuda kuti umba yemuzukuru wenyu iwakike handitika ndiri kuona pane mwana ari papa akasengwa pamaoko uyu saka ndati uyo ambogara pasi handisati ndakumubvunza nezvake ndichabvunza kubva kwamuri ndobvunza kubva mese muri wana sekuru wacho tiri wengi mukoma mwana wekwamaikuru orit uyo akaona uyo ndiani wake akabva aona uyo ndimainini ngere kuti we baba mukuru tipe tinzwi ndiwo unoziva magariro emunin'ino wako namainini wako mama mama wacho tipe tinzwi wanatete sumzai maoko aiva sumzai maoko muri gara henyu pamba hatisi kuda kuti tinoda kuti mutitaurire magariro amunoita nemuroora wenyu kao ishuwa here zvabva kutsanangurwa nemukorore wenyu mukorore mwana wenyu right zvaataura ichokwadi here kanapo takabva mudare macho takanzi mwana anofanirwa kuenda kwamamuka wakatombokwikwidzana vanhu vekwamamuka kuti ari pati handimudori asi hedhi akazosimuka akati vanhu vekwamamuka torai mwana wenyu mapedza kugadzira mazodaidza mukwasha mwana wenyu apedza kugadzira mozodzoka futi uko makabva kuti muri kwese kuti zvinhu zvapera here saka hapane chakagadzirisika munoora uyu ndo kubva azouya ega sematauriro aita mwana akabvira kundouya ari ega arongedza zvinhu zvake saka hei kugara kwacho kana mwana uya anaye anotoramba uyo munobva arotaura zvese handigoni kutaura bawana baba
anotoramba nemwana uyu. Izvozvizvo mwana uyu aneshe pamusoro ndoshanda kabvunza zvaatanga kuda kundikuwadza kubvira kukuwadza inene kana zvakataurika zvacho izvaari kutaura kuti guvhu inini ndakarohwa kwanyamaro ndaita mwana mbuya wangu aibva ati guvhu munoisa pamadziro pemba moisa madhaka vakauya neguvhu ravo mwana agusa vandati kare inene mbuya wangu akati guvhu tinoisa pamadziro eumba tonamira mavhu bvudzi moisa papfunzi masvikire ndakaitawo kwanyamaro saka ndakawati ndikati ndimwe muda kuenda kotsvaga pane pfunzi moisa ipapo guvhu monamira paumba asi hamune kicheni vaendai mogoromore muhausi mwenyu monamira riri wakabva vati mhai isusu hatizvikwanisira kana kunamira ino tirimo bva ndamuchitora nhingirikini kademo muteme apa mukicheni mwangu vaatema bva ndatitora nemavhu kubva adzora mavhu eya nitoripo pamadziro chishamiso ngeshandakabva atondituka zvokuti nyika yese yakazorora hapane chenji baba haagezi kana hembe zemurume kana zvomurovha kuti kubika hapane mai anoti mwana uyu imba mwangu handimubikiri sadza bo takanga tiri kurufudzwa ndakandosvika atobika sadza akabva atotama kumba kwachigwe anoita zvekukanda sadza kudai kana akanga atobhipa mungoti hapane munhu papamba pacho angoswera akandoti ziya rimba mwacho mwana uyu angotoramba naye zvese izvo ari kutaura handigoni kuti ndipikisane naye asi kurarama kwatiri kuita hapasisine kurarama tiri kuitaka ndekuti mimi wacho mimai mwana tinoda kuwirirana tati isusu manyatsonzwisa zvandareva ndati hatisi kuda kuputsa umba yemukororo wenyu nemuroora wanyu. Muroora ndewenyu, mukororo ndewenyu, wese wana wenyu, handitika. Saka tiri kuti mafambire makaita makambofamba chamafamba mobva manzwa zvakatsanangurwa makafamba muri mega wanatezvara papasina takafamba navo takabva mudare mwahedhi waibva wati tsvagai mukwasha ndiye akakumbira kuti izvo muri kuti ndidzokere naye akadaro handine pekugara ngezviri kuitika zvacho hapane ere wangovheta mwana wangu ndiye akakumbira mudare dare ratonga wana mamukati wangu watonga kudaro makatonga kwanyamaropa uku kwahedhi ndobva wati pasa kune vanhu vanovheta tatisingambokuzivwo ndo kwatakabva tasananguriwa zvese iwo tinawo mudzimai wamamuka natete wacho nasamamuka wacho saka iwo wakabva wazoti kana vadaidza vati kufamba mamuka enda watore baba wangu imimi hamuchazowiba ngoti dare rati kwamamuka baba wacho hanzi wakabva wazodzika ikweyi hameno zvakaitika ikweyo zvakafamba sei isusu tatisisipoba ngoti dare rakati hamusisine nyaya nyaya yati kwamamuka kuti wakwanise kugadzira mwana wawo kuti azodzoke panyamaropa saka uyu ndobva afonera mwamuna kuti ndagadziwa ipo pasina kugadziwa ndiwo mawishizi tati kusangana futi nawa samamuka wacho kana uda kuti izvozvizvi kana apari kutaura apa takazoenini inyaya yekuti mwana aneshe pamusoro unzaindipe mafuta patotanga tondiurusa pandati regai ndifonere baba wacho kuti ndo zviri kuita mwana handigoni kuti nditaure naye zvikanzi ndiri kutuma munhu ipapo gare gare ndopati kuuya konditi ngefoni ndoda kutokutuka iripo mbowa nhasi handina kuuya naye bati nababa Shimuse ndo watakafamba futi nawo uko kusvika vana Shimuse wazondinunudze pamba kuti kuuya uko wakazoita kuno ndati hatisi kuda kukanya umba yemuroora wenyu tiri kuda kuiumba kuti iwe umba yakanaka kuteera mangwana munosvika muda muroora wenyu muroora mwana aswera sei arara sei gogo uyai ndikupewo kapeti mopuhwa muchinwa imvura munokumbira muchinwa saka ndati tiri kuda kuumbiridza asi kuumbiridza kwandakuchiita maindepekuti mwana mamuka pana hapana dai wari pano wakagara apa tiri kuwapa ndichitarisa ndiri kuona kuti mweya unobata kumukunda uyoka imhepo inenge ichibva kumusha kwani kwawo kwaakaberekwa saka mhepo ika inotoda vabereki vacho vari pai vari pagiraundi vachitsanangurirwa vachizvibvuma varidzi vemwana
manzwa. Saka wakadarisowa nava kuti titonge isusu hatigoni kuitsanangura aba kuti hayowe rambana nemukadzi wako, hayowe siya ndekuti pamwe akaripirwa ngozi. Zvatisingazivi zvinoda kubva kuvabereki vemwana vachitaura donzo ravo kuti isusu takambofamba ndikapuhwa kamuti ka1 kana ndakapuhwa tumiti tuviri nichinzi ndetweraki, ndakapuhwa ndichinzi aiwa mushonga uyu ndewe wekurima, mushonga uyu ndewe wekusenza. Saka ndo zvinhu zvatinoda kubata tichienzanisa varipo. Ndambonzwa muroora wenyu ari kutaura nyaya yekuti murume wangu akazoti bvudzi here taakuita kuti bvudzi roda kupinda muchigayo sezvo ane chigayo here. Zvinhu zvokuti tinoda kubata nyaya idzi, handiti mazvinhu zvazvichitsanangurwa, tinobata apo neapo tobva tazvisanganisa toumba chinhu chimwe chete. Saka kutaura kunoitika kwemhepo inovhuvhuta ndekuti mafambiro anoita mhepo mashizha anombumuka, rinopota seri kuenda kuna Nyambamba uko, rimwe rinoenda kuna Nyajesu uko, mhepo inosimudza mhepo ichifamba. Saka ndo zvinoita mhepo. Saka nyaya yenyu takaiona yakadaro yakanaka stere. Isusu taakuti vanamamuka wauye, vachinge vauya imimi wacho vanamai vacho musagare pavanouya, uyaiwo muchitsanangura, tivape rakazara vanamamuka kuti vanyatsokuziva kuti mafambiro emhepo haana kunaka. Anotadza kugara kumurume mwana, kana akabata mwana wake, mwana wake anotomuda nguva yacho achimutarisa kuti shuwa here ndakamutakura 9 months ndini wacho ndikarwadziwa, asi zvinezvi handichadi nemwana, anomukandapo bvatanga kufamba. Manzwa, tasangana nenyaya dzakafanana neidzi dzakawanda. Uyo ari kutofamba hake akapfeka dhirezi, kuna anofamba achibatai mazambiya mumukukutidzi apfeke achibvarura zvese kufamba akadaro. Saka ndinototenda kuti zvamauya kudariso ndiri kupa hangu kuti makabatana. Pachanyorwa chipepa chikunzi choenda uko zamanisi, vanamamuka huyai, wakabva pano, vanamamuka dzokai, tironge nyaya yemwana. Munofara here mwana wenyu achiita izvi? Kana oti pagoa hedhi yekuti tinotofara, ndo zvandiri kuda kuti zviitike, zvoitika. Ndekuti kurwara mukaona munhu achidaro, iyezvi munoona ari kuwanisa mwana wake zvakanaka, kuratidza kuti ane chido nemwana wake, asi mhepo zvainoita ikavhuvhuta kungobata, anoraswa pasi uyo, mutadza kuziva kuti chimbori chii, avhungwa nei. Hapana, iyi mhepo inenge yavhara yatouya pari. Saka hatina mamwe matauriro tirikuita, tinoda kutaura dai tati musi wa31 munofanirwa kuti vana mamuka wauye, imimi vana mhari muripo, mwana mukororo wenyu aripo, tichinzwa mafambiro enyaya. Ndekuti yakadarisoka hatigoni kuitonga. Togona kuvati iwewe nemukadzi wako munodanana, ndinomuda, ko mai murume wenyu munomuda, woti wachisimuka panapa, mhepo iyezvizvi yakataramuka, ndekuti pane ruzhinji haiuyi. Wachingomubva panapa kuti gumbogi kupinda mumusha, mhepo yainobva yadii, yabata, yareka-reka. Kana demo munotodzingirirwa nedemo. Mona, hakuzi kudawo kwake, kuda kwemhepo inoda kugadzira. Kana iri yakaparwa navabereka, vanotaurirwa vabereki vogadzira mwana wangu, kuti vari kuda kudya pfuma kubva kumwana wavo, vogadzirisa. Saka hatifungi kuti pane kumwe kwatingaenda. Imimi vana baba madzoka kutaura namama musaito apa baba chengetai dheti redare romuchabva baba kusvikira masvika panapa. Hatiti kuzonzwa kuti zvine zviniko
pane mudare ambotaura kuti mamuka akoshesa chi basa hondo iyi yakatanga futi mazuva taenda kwa Senyamaropa muzukuru yakapinda maexpended nanhasi mwana yapinda chi maexpended anditi baba abvunza kuti akoshesa basa kodai mwana angafa aimirira August mubvunzo ini ndada kuona pane mubvunzo wakada kusimba ndioda kuti tigadzire kuti chiri kumufadza chii kuti mukwambo nemwana wake wasvika kugarisana wakangotuzura naso mumba Unai baba hatigoni kuitaura nhasi nyaya iyi pasina wana mamuka hatigoni kuitaura nhasi nyaya iyi ndi baba ndi murume nemukadzi saka musaite semusapota mwana kuti wakadinoda kuti munenge musimo mubaba mirai munenge toza kuti kubereka kunorwadza muchida kusapota mwana kutuzurana kwawo munenge musipo ende hamuzwi chikonzero chavo chekuita se ivo vari wairi ndo vafanga kutaura zvekutuzurana saka mukaita senonzi munozodongorera muchituzurana muripo rudo rwavo vari mumba iye ndiye achataura kutuzurana kwavo vari wangani kwete ime muri kunzo pamusoro ndikabata mabauda ndaiti wakuti kana ndakapera wambotsanangura matsanangura wamboita waitsanangura tinoda kutotaura chete kutoti musi wedare ana mamuka uya pano baba vangu anoda kunzisa zvataura hei iti mina ataura shoko rachataura rino akasaka wada kubvunza kuti zvinhu zvakamira sei saka mamira zvakaita padare rino iri kai tikuti dai zvaita woenda ine changamiro vovapa zuva rekuti kana akarega kuuya uyu atofanira kutosungwa akarega kuuya achasungwa kuti anobhadhara zvinenge zvataurwa namama iye zvino mati akatombouya here pano padare haana kumboya hanzi wakambouya wega wega iye tizvara wangu nababa wake but vanenge vakatadza kutowirirana padare pacho pana semanzwira ndakasvika uya wakaita pano padare haine nyaya ndeyawo wega iri yega ndachipindura mubvunzo wandabvunzwa nababa aiwa nyaya iyi haichafanira kuti chimbotongwe pana tingaitopedze tembo tiri pamabasa Nyamaropa vanotofanira kupedze nguva musi unoya wana mamuka pano tiri kuti mese uyai munge muripo nhasi tingangotaura titaura tidii nhasi apazvizokwanisa kukunzisa nyaya iyo hatiidonhedziba nhasi tinotaura tichidia but nhasi hatiidonhedziba mukadzi wako unomuda takanyanyisa kumukunda murume wako unomuda here ndomuda se vanogara vachimudokoti waikozi chimbopindurai inini handichamudii saka unofanirwa kutaura zvinhu izvezvi zvekuti handichadi murume pamberi pedare sezvarakaita izvi wabereki wako vari apa zvoongororwa ndokuti dare kazvarinoita ka handiti manzwa nichitaura kuti dare rineri harisiri kuputsa idare rinovaka tinoda kuwaka dare kwete kupwanya ndo patinoti iwe wobva wataura pamberi pedare inini murume handichadi dare isusu tine mutemo watinoisa wobvisawo gupuro woita sei sei maexpensive anoitika dare ndo zvarakamirira rinotonga richidaro ngekuti iwe hauchadi chii murume ndozvaro kwanhasi itaisiwa vanhu munodanana modzoka hako asi uine mweya wekuti murume kadai ndikadzoka ka baba ndiri kukuudzai kana nemi baba mukuru sekuru ndikadzoka inini murume handichadi wouya wakasununguka wachiziva kuti mwanangu atoisa gupuro unoziva chinonzi gupuro here kune machajmendi anenge uchajwa panapa wabereki wako wanenge wakuzobhadhara Nyamaropa ndekuti iwe hauchadi havakumanikidza havakufoseredzi iwe hauchadini hauchadi asi mhosva inoenda kuvabereki haiendi kwauri vabereki wako ndo vanosungwa nemhosva ndekuti kataa kunyora judgment panapa kana kuenda kukoti rinondovasunga pepa iro ndorichawasunga kuti makatongwa tipei pepa obva saka makadii kuzvigadzirisa endai mogadzirisa zvodzoka wogara pasi kuti mwanangu tozviona kupii mochitsanangurana kwanhasi tatoripedza dzokerai
iwe usatize pamba mwana wako unyanyise kuamwisa murume wako sezvo wataura kuti ndikamupambura haagezi aiwa ramba uchimupa tione maitiro ake uchiuyazo uchiita kuti ndakazomupambura musi uya ndabva padare akazodare achidare ndo zvatinoda izvo. Saka ndati dare rinoda kuaka hatipwanyi kuparadza umba yakaputsika umba toda kuidzora toibatanidza kuti imire sezvairi. Manzwisa mitawanzwa here ndapanzwa asi ndine chichemo. ndanga ndine mubvunzo wandisina kunyatsonzwisisa. Murume uyu ndiri kuzwa ari kuti mukadzi wangu ndinomuda, asi mukadzi ari kuti murume handichadi. Tiri kuti hedu dare harisati rapendera, asi ndiri kuti vanhu vavari kudzoka unogara futi pamusha umwe chete, mumwe ari kuti handichadi, mumwe ari kuti murume ndinomuda, vari kuzogara vakagarisana sei? Ndiri kunyatsoona kunge pasina kana kuti rega ndibvunze futi uri mubvunzo. Imimi muri kuti hamuchadi murume, makasununguka here kunogara pamusha pababa uyu semagariro amaita mazuva ese? Izini yandati handichadi murume akanditaurira kuti pane munhu wandiri kutofambidzana naye because handigari baba. Ndiri kuti iyo ndo nyaya dzichagarirwa pasi, asi tiri kuti pari zvino muri kuti hamuchadi murume, makasununguka here kunogara pamusha pemurume wamusadi uyu? Nokuti kana muri kuti hamuchadika kureva kuti muri kuti nehama dzake idzo dzese mavaramba, hapana pamunozoda mai wake kana dzimwe hama dzake, uyu wacho muri kumuramba. Saka ndiri kuti muchazonogara sei pamusha pamuri kuramba vanhu vacho? To add on seshoko ramataura mudare patakusiyai bva maenda kumba kwemurume pamafuma maurayana kunonzi dare rakati kudii, taisa nguruwe neingwe mudanga rimwe. Pasaka sestatement yamamataura dare ranga rati waberekiwa uyu, asi tataona kutoti kutogarisana mukeji rimwe hazvichaiti. Pasaka be very free yekuti kana muri kuona kuti hakuchisiri safe, dare ribve rambotaura pachabatwa namamuka munge muri isolated, uyu ari isolated kuti munozotongwa kamese muchiri kurarama. Handimutswa pane poindi yaasesa yari kutaura pamwe hakuchisiri conducive. Dare ribve ratomboti mbogarei kusvika musi wa31 muri kwake kwake because mvura nemwoto hazviwirirani. Saka ava ndo vada kupindura ava vanga vapindure zviri kubvunzwa. Imimi pindurai zviri kutaura tiri kubvunza batone muone kubva ipapo. Pindurai imimi imimi kuti tsamdzai zvamuri kuda ipapo. Mambogara kuvaberekeri kana muda kugara pamumbori izvozvi till 31? Ndogara pazviripi izvezvi because waberekwa musi wadhura handina mari yekuti ndokwanisa kusvika ikoko. Alright, saka pari safe. manyatsokupanzwa yati ndinoda kugara pane murume wangu. Musi umwe wabereki wako ndo musi unosarenga wako wabereki. Murume wangu ndatina handichadi, isu tinobvisa kuti kana murume wako asingachakudi tinoti murume wewe kana usingachadi mukadzi wanga wagara naye kwenguva yakadi wotsanangura kutezvara makabhadharwa here tunhu twenyu nemunhu uyu, wotaura kuti handina, tobva tatotanga ipapo. Kutanga ipopapo kuiwaka umba yacho foundation yatokwira nayo tobva tati roora pedza mukadzi wako hauchadi, iwe chitakura mwana wako ngaaende, iwe chisara uine zvokwako wotsvagawo zvinyowani, iwe undotsvagawo zvako zvinyowani. Handimanzwa ndo zvatinoita. Saka muchinzwa kuti dare haridi kuparadza, rinoda kuvaka kuti batanai. Iwe wataura kuti shuwa izvizvo vatinamba bereki wangu wari kure, unodzoka mondogarisana nemurume wako kana kumba kwamai wako kana kumba kwatete kana kumba kwababa mukuru, unoona pekugara. Asi chatisingadi ndechekuti musatemane, musabatirane huni, munokuwadzana kusvikira musi wa31.
mouya togadzirisa nyaya yenyu, vabereki wako varipo, mhepo iyoyo bviswa nevabereki wako, wogara mumusha. Uda zvekupinda mutaundi, aiwa, kana uchida hako zvekupinda mutaundi, unoenda kosenza suzoti kune mbada mutaundi, kune mbada unoryiwa nguva yako isati yakwana. pamusoro imamo tabvunza uyu ati ari safe kugara paari kugara, rega ndibvunzewo murume kuti ari safe here kugara nemukadzi wake. Kana asiri safe ba obva abva uyu ombogara kusvikira musi wa31, iwewe Nyamaropa mheta iyi uri safe here kugara nemukadzi wako kusvika musi wa31? ina handisi safe mambo, ndinombotama hangu pamba ipapo. Ndochitemo chanadawo kukumbirawo kuti hazvigoni here kuti amboendewo hake kumba kwavabereki wake takamira 31. Handisi safe zvachose. Dare hatisati rakurambanise. Handisi kuti ndamuramba. Miraunzwe ndindaita chipi ini mubvunzo iwoyu. Iwe mboti mukadzi wako uri kumuda. Uri kumuda uri kuti hauchagoni kugara ipapo, wanga uri kumudira pazvipi? Ndandoda kuti isusu kusvika tazogadziriswa zvokuti tigare tese nemamiriro azvakaita, bhosi tikadzoka izvo zvinoda kutoita setowirana, asi tikadzoka kumba hakuna rufaro, hakuna rugara. Mushoya for the meantime ngewenyu mese. Uda kugara kupi kwamhai wako here kana kuti kwamukoma kusvika musi wa31? Musaurayani. Uri free kugara kupi? Uye ati ari conducive kugara paari kugara. Iwewe inungo netsuro. Iwe mbobude mumwena umu kusvikira musi wa31. Wakasununguka kugara kupi? Dare richirekodha zvinhu zvatiri kutaura. Unogara kwamukoma wako here kana kuti kwamhai? Ndinogona kuenda kuHarare. Alright. It's fine. Nonge yatopera. Yapera nyaya. Tiri kukumbira bazi saka tataura wana Nyamaropa tapota. Kana maenda musaite apa ba. Handiti? Uyanogara ari pamba, iwe usati pamba. Mwana sekundazwa. Mbuya mwana wedu. Tiri kutaura kuti apa. Asi ndada kukumbirawo sekutaura kuri kuita chief nekutaura kuri kuita dai. Pandamboda kudzoka kuti pamubvunzo wangu pane hondo yaitawo kuti mbuya Murora nambuya pane wakazoenda konunura. Shanda ndada kutaura pazopindura baba wapindura. Munoziva kusevha upenyu kanditika kumunhu wese kwakanaka. Iye mukoroze murejuration ari kuti ndoda kubuda. Oyi hondo yakamuka kuna mbuya ngozi mukuwa wakatoganana yewaya chete. Warugara pamwe chete. Pamwe chete ndakangowakirawo pasaidi. Imba yamama inogumira apa ndakawakawo yangu pano. Ndopa ndikumbira chichemo changu chikuda kuti bvunze wanogarisana sei. Nyaya dzakadaroka tikataura kuzitauraka tinodzosera kune veNyamaropa. Handiti? Iwewe une simba. Handitika? Ndikutora mukadzi wako kuenda naye kwawatezva. Handiti? Zvona vanondirambira baba. Wanoramba wari kuHarare wachiita madelaying tactics, ndinozviita sei? Hawana kumusha kwawo here naana tete hapana here. Tete wacho nasvika pakuti kuti bamune nyaya dzenyu handichadzigoni, musasanditaura handichanonzwa nyaya dzenyu, handitotauri natete wandakapuwa. Akati handichadzigoni nyaya dzake. Tete wacho unogara kubanana kunonzi patombo 1 kunonzi wari patombo 1 isusu tiri padzimba. Paona madongonda padzimba ndopatiri wanda hama dzawo idzi wana baba wavo wari patombo 1. Aiwa padhuze chaizvo zvekuti kana even kuri kutransporta even mari yebhazi ndinokwanisa kuprovide. Ko mukambogara henyu kwatete imimi Murora. Mukambogara henyu kwatete imimi. Aiwa inini ndinobva hangu kumusha maundoenda kugara kumba kwedu ogara ndirwana. Pamusoro izvo dare harisi kuti mubve pamusha penyu. Handizvo zvekutaura dare. Dare riri kuti kana madzokera pamuri kuti muruda unogara apa. Tiri kuti hondo yanga iri kumboitika ngairege kuitika. Muri kuzokwanisa here kugara, tiri kuti mutaure pamberi pedare. Muri kuzokwanisa here kugara naamwene wenyu zvakanaka musingarwisani zvamamuri kuita. Tichimirira musi wa31. Aiwa ndinoenda hangu kugara kumba kwedu. Muri kutaura kuti hamukwanisi kugara naamwene wenyu zvakanaka kusvikira musi wa31. Because mashoko acho andiwakuririka ndosaka chizomuda. Saka ndimi mazvipira kwete dare, ndimi mazvipira kuti muri kumboenda kugara kumba kwenyu. Kwete dare. Asi dare ipapo ndinopakumbira. Ndinototi tenda ngezvamutaura. Kunyanga dzwangu kuti ndingona ngati ushaisa. Mazuva ari kutaura Murora wa. Isusu kuona sekuru kudzikira kuti umbewa nerege kuita sei kuparara kubvira pamazuva ekutanga. Mutinyorerewo mazuva ari kutaura kuti ndinozvikwanisa kumbogara kuti kumba kwawo. Asi chatuzodada kuti tizosangana kuti mudare muno umwe nomwe ari mupenyu sanhasi.
ndo chichemo cha ndo zvatoda kuti tiwedze kukumbira nemaonero tiri kuita nekuzwa mwana iti because pakaitika sanetsa kana mangwana ndichazoshorwa kana iye akaita dambudziko rokufira mumusha medu zvinhu zvakabvira kare ndichazoshorwa mangwana ndoripiswa asi ndiri kuisawo chichemo kuti kugarisana chako rugare pambapa asi mwana ndikuita nezvinani kuti muzosimuke mese muchibva paumba ndakaita mwoyo wake anawo hatiuzivi kuti mwoyo wacho anawo ndewekuita sei anoenda akugara pamba pasi pari padongo havasi padoko pamusoro ibaba ndipinduro ipapa muri kuona kuti panapa pari kuenda kodhira ngekuti mubereki wake wemuroora uyu ane confusion yakakura yatakatobatawo batisa ndinoda kumutaurira basa wana sekuru vaitaita kuti vana wavo vagare vari chii mumba wanise kuwira nhapa wakadini wakaita baba ndiye cause of trouble ari kukoshesa upenyu hwake iye kuti ararama handidika but nhamo iri kutamba uyu nzwai nyaya yamataura yakanaka isu tatu pakati pevanhu vairava ndo wane nyaya saka tavati imimika tinoda kuzokutongai mhuri dzese dziripo vabereki vemukadzi varipo imimi vabereki vemwana wenyu muripo vana sekuru muripo toenzanisa kwanhasi muroora ataura poindi yekuti ndinosimuka hangu ndienda kumba kwake imi musamumanikidze ngaaende kumba kwake kana kuzvisungirira dare riri panapa tiri kutaura chinhu chekuti hatisi kupwanya asi tiri kuda kuumba chinhu ichocho ita chi saka uyu kana ati ndinoenda kumba kwedu kwandakabva kunaona mhai wangu kana kuti baba wangu anoenda asi chatisingadi ndechekuti akasvika ikokozoita hondo nevabereki ndekuti mhepo zvainoita vabereki ndakuedza kukutsanangurirai mhepo zvainoita takagara kudari so anova munhu musvinuyu handitika kungobva kutsika gumbo payadhi pamukova kuti mhepo inobva yati haana chaanoona kana kubata dombo kana kubata chii ukanzwa kuti ndinokutema wega unotoona nekufema kwacho kuti munhu haachisiriyeba atozarirwa paari paane vanhu vairi kana vatatu ndekuti kana kutarisa dziso rinokutaurira kuti maringira ari kuitwa nedziso remunhu tinoda kutaura haasiriraiti saka ndo zvatoda kuadvoita kuti musadaroba mhepo ngaiende yakadzikama imimiwo wananyamaropa munotoikumbirira muroora hatina kumuramba muroora tokuenda tozosangana next toonana tokurukura tiri pamwe mhembo inoende yakagarika yakatendemara ndekuti mukaivhiringa inomutakura mwana wemunomunonga musango anongobata kanda uko kuti pu kodona haazivi kuti mwana wangu ndakatakura 9 manzi ndikarwadziwa kunyepa kuya mhepo ine zvakawanda saka zvazvakadarisoka ngavasimugawo toonana next dare vachapuhwa zvekuita kuti vauye wouya muno mudare tovaenzanisa vari pamwe chete nimwe mimai siyaiwo pari zvino musasvikawo kumba kwemuroora iwe muroora usaende munobika kicheni wane saka musaende kukicheni kwake iwe usaende kukicheni kwani kwamai panzikudai kani dare ratopera hatisumbotonga chichemo handisuita nharo zvataura mambo nezvataura dare zvese ndinotenda ndazvinzwa handikuita nharo asi chichemo chandikumbirwa ndichikuti zvaa zvakadii kuti mundipowo kana mupurisa wamambo anonomeka shuwa kuti asvika pamba pavo pada kuenda ipapo ndinobvisa hangu mari yemupurisa wacho yekuti anosiya meka shuwa kuti asvika pamba ipapo nemwana mudiki waanayo ndo chichemo chandinacho unofungidzira kuti angatadza kusvika here iwe handisufungira basi chichemo its fine mapurisa aripo kana kuti sponsor ndinosponza mari hapana chakasara chichemo chandikumbira ndoda kuita kuti ndisasvipiswe baba mangwana ndirege kuzopiwa mhosva tinomutambira chichemo chake because vanhu vari kukana handiti ndizvozvo tinofanira kugamuchira because vanhu vari kuita se vasiri kuizvana Alright,
ngatidariso iwe mitaka zviri nyore handitambotaura panapa tataura nyaya yekuti iwewe kana muri kutadza kupindirana connection nemukadzi iwe ukati ndinogona kumbosimuka ndozodzoka hangu madheti angu adini akwana isusu ndofunga manyatsonzwisa zvandarewa ndati dare rino harigoni kusimudza munhu iwe chienda kumba kwako kuita fanike tiri kusiwe rambana nemukadzi mukadzi rambana nemurume wako aiwa iwe baba wazvipira inini hangu ndinobva pamba uyu mukadzi uyu ngagare paumba pawakavaka iwewe agare ipapo ari ega nemwana uyu wana mai avo vanenge vachimutarisa ari ipapo asasumuke ndo paanosimukira kubva ipapo achiuya kuno kudare kwete kuenda kumba kwake nekuti zvichaitika kumba kwake ka haagoni kusvikawo uyezve hatikupipurisa rinoperekedza uyu kuti aende paumba pake taakuita kunge tiri kurambanisa kuti perekedza iwewe ndekuti uyu haachadikani endawo kumba kuvabereki wacho musunde dare rinozodzoka rosungwa isusu manjoni mambo makaitonga sei makarambanisa munhu mukamupapurisa vanatezvara wako vanotimangarira taakuenda mumakoni ona saka tiri kuavhoida kuti hatisi kuda izvozvo iwewe simuka womusi paumba shamari mari yemuriwo $5 $4 ndeyekuti urye mazuva acho kana kuti $10 iye achidya ari paumba apa achichengeta mwana wako awana mai havasviki paumba pake vanenge vachingodongorera munorararare ndararama iyo aiwa orit vari kuitawo basa ravo vaitsvaira mukova wavo iye aitsvaira mukova wavo tiri kuitira mahateti ndekuti tikatuma purisa roperekedza uyu mhosva inopidiguka noziva kutendera kunoita nyaya inobva yatendera tikanzi handiti mambo akatonga kuti iwewe nyamaropa chiendesa mukadzi purisa perekedza hauzoigoni iwewe kuimirira chaiko hauzoikwanisi inenge yangu mhosva yacho nyamasesa aya wakutaura makaitonga sei chii chakaitika ndopatiri kuavoida kuti no iwe unosimuka uri munhu wemurume hapana chinokunetsa maiyo mabika here sadza mwana ndabika ora toenda kudya ako sadza rako mai mwana waswera here ndaswera hangu baba kuti ari sei mwana ari nani uchiziva mazuva oraiti mambo handipikisa nezvamataura asi chandinokukumbirawo ndechekuti kana pakazoitika chaitika chakashata pamba pedu because ndini ndikuziva mhepo yacho maitira ruiti ndirege kuzoshorwa aiwa ndo zvandakutaura kuti muchibva kuno munotoita nyaya dzenyu dzekuisawo kamutete mutaura kuti kana uriwo kwana tezvara isusu panapa hatidi bamweya yakadaro toda kuti tienzaniswe mukadzi wangu ndinomuda mwana wangu ndinomuda please ndichengeteiwo iyo mhepo yacho ka muchitaura kudaro inenge yakanzwa handi kunzwa mafambiro ari kuita mhepano ndo mafambiro anoita chinhu chiya chinofamba semhepo chobva changoita kunge mhepo chinobva uko kari kachipupurika kaitenderera chobva chazokura chaakusimudza marara obva aenda dai mangwisa kuti mamwe marara anogona kubva pano kuenda kwanyamba kunyatate mamwe achibva pano kuenda kwana torongo imhepo inenge ichisimuka saka mhepo yacho mukadaro matopedza iwe unongosimuka hako asi chaunoita unomupa mari mukadzi wako chataramba ndechekuti tikupe purisa inoperekedza ati hatisi kuda kurambanisa tezvaro wako kana ari munhu anofunga akaperekedzwa uka anokudya nemhosva iwewe mangwana unobhadhara zvakawanda sekewo painechi achiziva kuti nekasumira sega ndakapa mwana wangu saka zvaite ndakudya nemwana wangu ndikuovhaita kuti iwe ugare safe uye agare usafe tozosanganisa pamwepo tobatana pamusoro imamo ndinofunga pamusoro
wedare kusvipa mate chinhu chiri kunhuhwaka hazvipedzi kunhuhwaka. Mambo ataura achitika kana pasina wabereki wemukadzika the game is 90 minutes panoda kutongwa zvakawanda stereki. Imimi timirai musi wa31 nyamaropa iwe umbosimuka zvinotaurwawo nedare mashoma apa madheti edare naita basa sase munhu wemurume pana chisinga